Panguva inopoitika a-succession bet on the ruling party ZANU-PF, nyika yese inozviziva kuti according to the constitution mutungamiri wenyika anofanira kurana for 2 terms and after that anobva asiyira aiwa vice president vamwe vari kutevera chimuti vokondinya awane the rest to lead the country. Sana pena mashoko ari kuonekwa kunzi right now kuchionekwa VP Constantine Chiwenga vari kuzivikanwa nenyika yose kunzi is the one who is supposed to succeed mutungamiri wenyika, now is being sidelined. Panapa kuchionekwa kunzi VP Constantine Chiwenga is now being replaced. Pauda kureplacewa nevakomana vamuri kuona vari kurise up ava panguva ino zviri very vigilant. Ndoribva subscribe wala on the bell kuti ipinda pana pamuzimba ainodanyira vachiti Tagwire is growing involvement in party politics, including reported efforts to secure a seat on the ZANU-PF Central Committee in Masvingo and Arai provinces. He has added fuel to speculation that he is being groomed as a successor to Mnangagwa. His lengthy tenure events are now viewed as a campaign-style rallies designed to build a grassroots base and carry favor with the traditional leaders and war veterans. Political observers say his meteoric rise could trigger internal divisions within ZANU-PF, particularly from the military faction aligned to Chiwenga, who sees himself as the rightful heir to Mnangagwa. Yet by bribing generals and co-opting the military elite, Tagwire is playing a dangerous game, one that could deepen Zimbabwe's political instability and entrench oligarchic rule under the veneer of populist empowerment rhetoric. Ndomashika ari kuda panguva ino achionekwa kunzi kuda kwechitagwire panguva ino ari kuona ariko yachiimplementa land tenure panguva ino vanhu vari kuda kuti the ruling party ZANU-PF agowana support base, asapotewe nemamwe veterans, asapotewe aiwa nevanhu vese vari kumamisha vaya. Panguva ino kuchionekwa kunzi is land tenure muri kuona yakaintroduced last week iri kuonekwa kunzi is boosting, iri kuya ichimupusha. It's more like a campaign yaari kuita kuti pachazouya achicampaigna for vice presidents kana achinge azoappointiwa, people will not resist just because vanenge vaona kuti aiwa ane vision yaari kuya nayo. Todze mafungiro enyu patikudi pamusoro pekusidelinwa kwa VP Constantine Chiwenga. Pinda comment section medu dze mafungiro enyu, so subscribe or like, watch it on the bell icon.